Eh, zvakanaka tikanzwe kune imimi ndimi tanzwa kuti muri vagarisani vemuraini eh, mune chiitiko chaitika ichi chine mota yatiri kuona ini ava vari kuchema vari mukati vari kuti tibatsirei mungatiudzei kuti manga mugere sei imimi munzvimbo ineyi nemukadzi uyu ari kunzi anamatira nechikomba chemurume anonzi hanzi anga achipairota mumugwagwa wekunoyu kwamurehwa eh, mungatiudze kuti kuti chii changa chichiitika Eh, murume uyu tinomuziva tagara naye zvakanaka chaizvo kubvira achina mudzimai wake wekutanga akashaya tagara naye zvakanaka vandiza asi mudzimai wakazotora uyu taindozviona ide kuti mm, uyu mudzimai uyu anenge akamutora mubhawa chete kuti muudze ani zvaitotomira kuti tingamuudze sei semunhu wavanogarisana saka taizviona kuti haambadzi anosiwa famba siwa zvakanaka kuti taindozviona zvaiita zvacho Chokwadi takatozviona kubva achitanga kugara muno musha mukadzi uyu eh. kuti mukadzi uyu mafambiro ake haasi haana kutsarukana ba eh. anofamba famba kuratidza kuti mukadzi uyu vanenge vakamutora mubhawa chaimo kana varume vedu mumusha munomu eh. vamwe ainge achingovatsvetsva tsvetsva achingovatsvetsva tsvetsva kusvikira vanhu vakadzi vacho vachingopopota vachipopota asi murume wacho anga asingazvioni asi mukadzi wake wekufa uyu aiwa anga akanaka kwete vakazotigira musha muno ngaaende kumusha kwake nokuti anotipedzera varume muno inhoroondo yatiri kunzwa mhuri yezimbabwe yemukadzi uyu awanikwa zvakare e, aine chikomba kuno kwamurewa kuzumba maramba pfungwe kunzvimbo iyi ndikwaitika zviitiko ichi chakadai chatiri kuona zuva ranhasi ini ndiri kuti hazvina kunaka ndiri kuti kumhuri yezimbabwe vese vaona chiitiko ichi chatasangana nacho zuva ranhasi siyanai nezvinhu izvi kana imi vari kuno kunzvimbo yatiriwo zuva ranhasi dzidzisai mhuri dzisaite zvinhu zvakafanana zvipi neizvozvo hazvina kunaka eh, ona inzwi ari kuchema ari kuti ndibatsirei hazvina kunaka zvinosiririsa saka tiri kuti tichange tichinzwa zvizere kunguva inotera kuti zvichange zvichifamba sei kumhuri yezimbabwe saka ndo chiitiko chamaona chaitika zuva ranhasi kunzvimbo yatiri ndiyo mota yacho yamuri kuona yawanikwa iri musango eh, iine chikomba nemudzimai anga abva kumba atiza murume achinyepa kuti arikunoona shamwari yake ndochiitiko chamasangana nacho ichi mhuri yezimbabwe aiwa musha muno hatisakambozviona ba zvakadai hatisati makadii makadii mhuri yezimbabwe chiitiko chamuri kuona iyo imotikari yaonekwa musango iyo iine mukadzi nemurume vakanamatirana mushure mekunzi hanzi mukadzi akabuda pamba pake achiti ari kuenda kumba kweshamwari yake Eh, asi kwa aienda kunoona boyfriend akasiya murume achinge ari mukati memba ndokunosangana neboyfriend kusango saka zviri kunzi murume uyu munhu akanga akagadzira mukadzi wake akamisa rukwawo eh, saka ndokubatwa kwaita vanhu ava saka munzvimbo yatiri vanhu vakaungana panguva ineyi vari kusangana nechiitiko ichochi zvinhu zvinokachamadzwa zviri kuitika panguva ineyi kunzvimbo yatiri saka panguva ino tasvikawo kunzvimbo iyo chinzi kune chiitiko chakadai chakaitika ndo mota yamuri kuona iyo ine pasango ine vanhu ava vari kuchema vari kuti ndibatsireiwo ndo nhau yamuri kuona mhuri yezimbabwe saka zvakawanda tinganzwe zvizere kune uyo ari kunzi ndiye muridzi wemukadzi eh, baba vangu achinzi muridzi wemukadzi vainga vauya apa tione Eh, makadii baba ndimasangana nechiitiko chine vanhu vatiri kuona vari mumotikari ava zvakafamba sei baba ndakagara ndichinzwa nezvake ndinosenza kwamutare handigare ndiri pamba ndizvozvo eh, saka ndakafunga kuenda ndakanzwa nezvasekuru musundagore kuzimuru park ndobva ndaenda kuzimuru park ndobva ndanopuwa zvandakapuwa nasekuru ikoko vakati endoonesa pasi pemubhedha uchangoona zvinoitika saka ndakabva hangu ndibva ndatoenda kumba kuya zveshuwa eh. ndasvika kumba kuya ndakaisa zvinhu zvangu pasi pemubhedha ndakatombobuda zvangu ndobva ndaenda kubhawa saka ndaingonzwa kuti ha mukadzi wako pamba apa mukadzi wako pamba apa ndakati aiwa ha don't worry nhasi ndinozvibata mm. saka inini ndakazongonzwa ah, ndabva kubhawa kwekwe ndakasvika pamba pasina munhu mm. ndasvika pasina munhu ah, vanhu hapana panapa ndakatombogara gara zvangu mhm. ha ndozonzwa ah hanzi kune noise iriko eh. noise ndeyei futi ah, ndamhanya kuyaka ndakasvika aa ah, ah, ndiamai mwana vakanamirana mumotikari nemurume Eh, imi maiziva kuti ndimurume akaita nemurume kandi manga muchiita zvekungonzwa ndaingonzwa ndaingonzwa saka muri kuti kudii nechiitiko chaitika ichi muri kuti mukadzi wenyu mucharamba muine here kana kuti imimi muchavasiya mukadzi uyu nezvamasangana nazvo zuva ranhasi nekuti tiri kuona apa muri musango eh, ah. ndimuri kunzi mawanika mudziyo iyoyo motikari iyoyi ine nhingi eh, ine mudzimai wenyu muri kuti mucharamba muine here mudzimai kana kuti makubva matosiyana naye Ayo kutombodzokera kuna Musundagore pamwe ndiwo angangondiudza zvekuita asi ii a kuti ndirambe ndinaye iye akabatwa neumwe murume zvamunoonawo kudai. Eh, mhuri yeZimbabwe zvose muri kuto kudii mhuri yeZimbabwe nezvamuri kuonawo zvaitika panapa? Aiwa hure ngariende kwaro. Ngagare Vakadzi vakawanda. Iye mukadzi kana awanikwa wakadai. Ah, zvinopa tsitsi. Zvinopa tsitsi, zvinopa tsitsi mhuri yeZimbabwe. Ndozvamuri kuona chiitiko icho chatasangana nacho zuva ranhasi kunzvimbo yatiri. Saka ndo mamiriro azvikaita. Vanhu vanga vakaungana vachiona chiitiko ichi changa chichiitika kunzvimbo yatiri. Saka zvakadaro tichanzwa chizere kuti zvichafamba sei. Sekuru Musunda, Sekuru Musunda Gore ava vanowanika kupi kuzoitira kuti vane matambudziko? Vanowanika kuZimur Park. Sekuru Musingagore. Eh, zvakaoma mhuri yeZimbabwe, ndozvamuri kuona izvi, ndozvaitika zuva ranhasi kunzvimbo yatiri.